Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndikuda kuti ndinge ndichizodzidzisa vanhu about spiritual warfare. Message iyo yavakanditumidzira yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndauyawo pano nenyaya yangu iyo yandinayo. I have come to understand kuti through years of prayer and Bible study kuti there are spiritual battles. Saka kana mazopostawo nyaya yangu munge muchizondiudzawo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Saka pose munhu apo paunonzi uri kunamata, hazvireve izvo kuti munamato wako unoenda straight before the throne of God, because there is what we call spiritual warfare. And paya paunenge wanamata, kana ukazoramba uchingorarama uri muzvivi, then this can even weaken kana kutobloka your prayers such that unoramba uchingonamata yet minamato yako kunenge kusina kana kwainenge ichimboenda. When we pray, yes, it is very easy kuti unongonamata paya and you think kuti instantly zvose zvandaudza Mwari it is going to reach the throne of God, but there is reality. Like in reality zvakafanana nemuroyi chaiye haangoti kana akafunga kuda kukuroya then obva atokaruka atonyuka mumba mako. No, patori nemastages ekutoti naiyewo anotofanira kutoti ange achitevedzera kuzosvika achizonokuroya. That is reality. Saka prayer, each and every prayer that you say, itori its own journey kana kuti yatingati a spiritual process, uye zvekare naiyowo inotosangana nema-challenges. Whenever you say a prayer, there are many challenges along the way. Saka semuKristu kana ukakwanisa kunzwisisa kuti kune ma-stages, zvinhu zvekuti zvinokwanisa kuzokubatsira so that kana wonamata paya unenge wava kunamata uchiziva kuti this is what I have to do and this is not what I am supposed to do. Saka tingangoti paya paunonamata, when we begin to pray, then our words are born in the spiritual realm. Iyo yandinoti the birth of a prayer. Kana zvichigoneka dai maikwanisa kutaitla kuitira kuti vanhu vange vachizokwanisa kuunderstanda kuti the first stage yema-prayers kune yatinoti the birth of prayer. When you are praying ipapo, that is the first stage. Zvose zvaunenge uchifunga, all of your desires, your emotions, then they are converted into spiritual energy. At that stage unofanira kuti unge uchinamata zvichibva pakadzika pemoyo wako, not kungotaura manzwi nje, but kutotaura zvinhu zvinenge zvichibva pakadzika pemoyo wako. Then kana ukanamata uine kutenda uye zvekare moyo wako wakachena, then paya paunenge watanga kunamata zvinoreva kuti munamato wako unenge wautanga uine simba and it will be filled with life. Then the stage inozotevera ndeyekuti once you have spoken, then the journey begins. Munamato wako unobva wazotanga kusimuka, unosimuka uchibva ipapo pacho paunenge wakapfugama kana kumira, kunyange uchifamba uchinamata, munamato wako unenge uchisimuka uchitoenda kudenga. In this stage I call it the ascendance of the prayer. Then this prayer, it goes into the spiritual realm and it passed through the first heaven, and in that first heaven ndo kunowanikwa mamwe ma-demonic forces. Yes, this is true. Kune ma-demonic forces awo anogara in the spiritual realm, but in the first heaven all that they have to do is to intercept and to block munamato wako. This is where you need to intensify. Kana zviya zvichinzi tiri kuita spiritual warfare, aiwa tinenge tisingatambi, tinenge tichitorwidzana nemweya inogara muchadenga. Remember paya Daniel, the experience that he had in the Bible when his prayers were delayed for 21 days because of the Prince of Persia. Prince of Persia is a demonic power and resisted the angel bringing his answer. Kana mukaverenga Daniel 10:13, izvi zvinobva zvatirakidza kuti
aiwa kana tanamata hazvireve izvo kuti kunamata kwaatoita then it means kuti your prayer is going to instantly reach the heavens. Saka vanhu vazhinji vanongoti vakati namatei apa munhu achirarama futi ari muzvivi obva atoti Mwari hakuna, obva atosiyana nazvo. Yet sometimes the answer will be coming back. Then kune stage number 3, the struggle in the second heaven. Saka the second heaven ndokunogara ma-principalities, ma-powers, ma-rulers of the darkness. That is where they dwell, because zvitori ne hierarchy kana mukaverenga Ephesians 6 verse 12. Saka ndokwatingangoti where the battleground is, where our prayers are tested. Saka madimoni, they try to weaken uye zvekare to completely block our prayers. Apa vanenge vava kuziva kuti kana kuri kunzi minamato yedu kana ikazosvika into the third heaven, the very throne of God, the great power will be released. That is why kana tichinamata tinofanira kuti tinge tichinamata tichirevesa uye zvekare takazara nekutenda, tisingararami muzvivi. The more we pray, the strong our prayers will become, and the more likely you can have a breakthrough. And the reason as to why vanhu vasingakwanise kuita ma-breakthrough ndiyoyo nyaya yacho yekuti munhu anenge achiti achinamata kudaro anenge akabata bhodhoro redoro uko ari muzvivi achinamata. Then the fourth stage iyo yandinoti the reception at God's throne. Saka zvino tinozoti paya kana tanamata, when our prayers finally reach the third heaven, then minamato yedu ndo painobva yachizounzwa manje before the throne of God, apo painozonzwikwa naMwari by our heavenly Father. Avo vanoti kana vainzwa, he responds according to his will. If our prayers, this is very important, kana minamato yako kana kuri kunzi it aligns with his word and his will, then God sends back his angel to bring answers to our prayers back to us, just as he did for Daniel. Hongu zvinokwanisa zviri zvinhu zvokuti zvinorwadza kuti iwe unonamata, uchinamata paya unenge uine zvaunenge uchida, but it will be against the will of God. So there are demons that block our prayers. Sezvandakuudzai, madimoni awa iwo ndo basa rawo, anenge achida kuti paya kana ukanamata kana Mwari vakasapindura minamato yako, then they keep on testing you zvekuti unozotosvika pakuzotoita give up, wozviudza kuti kana Mwari wacho hakuna. Madimoni awa, they operate in the first and in the second heaven. They prevent our prayers from reaching God. Saka madimoni awa kana achinzi anobloka ma-prayers edu, iwo madimoni awa anombonyatsokuzvifambisa sei. Saka zvaanoita ndezvekuti they cause our minds to wander. Izivi dare renyu kana kuri kunzi vakambosangana nazvo zvekuti munhu unenge utori muchechi paya muchitonamata kana kutoti mufundisi anenge achitoparidza, then you keep on asking yourself as your mind will be wandering around kuti asi motikari yangu yandakapaka panze, did I lock my car? Is my car safe? Kana kuri kunzi handina kuloka motikari yangu, ko laptop yangu iri mumotikari haizobiwi here? Kana kuti unenge wava kutanga kufunga kuti ko poto iya yandasiya iri pamusoro pestovhu, kuti stovhu iya iri on, kuti yakadzima, ko kana imba yangu ikazotsva, what is going to happen? Saka anenge atori ma-demonic entities iwawo anenge achizama kuti ange achitiita distract so that we won't hear the word and we won't fully engage in our prayers. Once ukangova distracted, then it means kuti minamato yako inenge yangovawo minamato inenge isisina simba. Then after that pane yatinoti doubt and unbelief. Madimoni awa anobva azotanga manje kuzevezera munzeve dzako achikuudza kuti aiwa, you need to doubt, nekuti God is not faithful to his promises. Tarira uone kuti wanamata nguva yareba, but pane chiri kumbochinja here? Is there any change? Tarira uone kutoti zvinhu zviri kutowedzera kutoita worse. Kama demoni awa, they will be sowing the seeds of unbelief such that minamato yako inenge isisina simba, because unenge uchiti ukanamata obva ungoti ameno ndangonamatawo, kana kuri kunzi Mwari vachapindurawo, yet your prayers will be very ineffective. Uye zvekare, then these demons, they start to make you to be afraid, kungogara uchingotya. Let's say kana uri munhu wekuti
unoaffectewa nemaspiritual wives kana kuti maspiritual husbands, unenge wava kutoti kana wava kutoenda kunorara paya, instead of you praying, commanding that spiritual husband and the spiritual wife to get away from you, iwewe unenge wava kutotya, creating fear such that you will be weak in your faith. Saka kana tichinamata, we have to pray with violence paya kana unorara kana uine problems ema spiritual wives and spiritual husbands. When you pray with such violence so that the devil can say kuti uyu haasi kutombotya zvachose. Once you start to get scared, zviya zvekunzi ini ndakaitirwa mhiko nanhingi wangu akaromba akabva anditi inini ndiri mukadzi kana kuti murume wechikwambo. Saka unenge uchifanira kuti unge uchirakidza the devil kuti you are not even afraid. Hongu vanokwanisa variko avo vanenge vakateketerera zita rako kuzvikwambo, but iwewe usatya kuti zita rangu rakarevererwa kuzvikwambo. You have to pray violently against zvikwambo zvacho izvozvo. Then guilt, madhimoni awa manje anobva azoshandisa our past sins. Hakuna asina kutadza pasi pano pezuva. Saka madhimoni zvaanozoita ndezvekuti zvivi zvako zviya no matter how small it is, madhimoni aya anobva auya kwauri achikuudza kuti iwewe kunamata kwauri kuita uku uri kutambisa nguva yako. Saka unofungidzira kuti Mwari vangaswera vachiteerera minamato yemutadzi. Besides, you know kuti God will never do anything that goes against his will. Saka iwe unofungidzira kuti matadziro ose awa aunoita unofungidzira kuti minamato yako ingatonzwikwa naMwari. Saka when you start to believe in those lies, then unofanira kuti ungochiziva kuti minamato yako inenge yangovawo minamato, and your prayers will start to lose their power. Mubvunzo unobva wati iwo, zvino how does sin weaken our prayers? Redzai ndinge ndichikuudzai. Iwe kana uchiti nhasi wanamata, nhasi waswera wakatsanya, then mangwana unenge uchiita chivi. Zvinenge zvichiitika ipapo ndezvekuti you will be creating a barrier, a wall between you and God. Saka iwewe usati wanamata unofanira kuti unge uchikonfesa. Kukonfesa kwakakosha. Mushure mekunge wakonfesa uchibva wazotanga kunamata, nekuti kana ukangonamata usina kureurura uine zvivi mumwoyo mako, zvinoreva kutoti munamato wako hakuna kana kwaunomboenda, kana madhimoni anenge achitomborina kana basa nemunamato wako, because anenge achitoziva kutoti munamato wako hakuna kana kwaunombofa wakaenda. Verengai Psalm 66:18. Psalm 66:18, it says, if I had cherished sin in my heart, the Lord would not have listened. Saka chivi chakaipa, chivi chinopa muvengi iyo yatinoti legal ground to resist your prayer. It's like trying to fight a battle without an armor. No matter how hard you pray, as long as you are living in sin, minamato yako inenge isina simba, you will be stripped naked of that armor, nekuti unenge uri mutadzi. This is why to repent is very crucial. Usati wanamata unofanira kuti unge uchizoreurura, to confess your sins and to turn away from them. Dear brothers and sisters, munamato, it is just not a ritual. Isu sema Kristu tasiyana nevaya vekuti vanoita zvekunyorerwa minamato yavo kuti nhasi muri kufanira kuti munge muchivhura page rakati. Prayer is not just a ritual. Prayer is not a duty. Prayer is a powerful weapon in the spiritual realm, but kuti minamato yedu inge ichizova effective, tinofanira kuti tinge tichizonzwisisa the processes that they go through, the spiritual battles that they face, uye zvekare nekurarama usiri muzvivi zvakakosha, the importance of living a holy life. Tinofanira kuti tingogara tichingonamata zuva nezuva, and to be quick to repent of our sins. Ukanyeya munhu paya, if you say something bad against someone, be quick to repent and confess, nekuti kana ukasakonfesa ziva kuti minamato yako hakuna kana kwainomboenda. Let us be desperate each and every day when we try to reach the throne of God and bring change in our lives. Ndinokumbirawo kuti nemiwo muzopotawo muchindinamatira, so that I can also grow in my faith.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu teaching us about the importance of spiritual warfare. Let us talk about this issue in the comment section.